chakaita kuti ndiufunge kuti mwana uyu haasi wangu nekuti nhumbu iyi yakazounzwa yaane 5 months pataigara papasingakwirwe bhazi. Asi dai yakanziwo kana kuti ine 3 months wo kana kuti 2 months yonzi kwavo kune nhumbu, ndaigona kusvikasika kuzvitambirawo. Wakati mwana hasi wedu kula kuti vaida kuti ndigere bvudzi rangu rekokawanzika tisanganise neri mwana timupi. Mwana uyu ihiro. Igamba mwana uyu. Akaberekerwa MuToilet. Guvhu rake rakaoma nenyasha pashaikwa spirit ye50 cents rikasvika pakuita green. Mwana uyu aigezerwa muchemba pasina bucket nedhishi zvokuti agezerwe. Mwana uyu aigezerwa negreen bar yemapureti yaingonhongowo padara ogezeswa. Mwana uyu akazvarwa musi wa17 November. Akazotanga kuzora mafuta musi wa27 December ndaakugara naye. Saka ndinoda kuti mambo mutitendere kublessa mwana uyu. Igamba. Based on testing results obtained from analysis of the DNA loci listed, the probability of paternity right nyaya yakambopinda mudare muno mazuva mashoma kana kuti masvondo mashoma nanapfuura iri nyaya yakamangarwa ndiani akamangara zviya? Martha Chonyera achimangarirani? Lloyd Chamburuka ari pano here. Martha Chonyera wacho ari pano here. Right, toda tutaure muchidimbu Martha Chonyera kuti sei wakamangara, waimangarira chinyi muchidimbu? Nyaya inozikanwa nedare rino, asi toda kuti pave nerecap tikuzive zvawakamangarira muchidimbu. Handiti iwe wozotipawo muchidimbu moshai kuti unoitora sei yaari kumangarira muchidimbu. Right, uchatangako Martha. Pamusoro emambo ndakamangarira Lloyd Chamburuka semukwasha wangu kuti andipe pfuma yangu pakugara kwakaita nemwana wangu. Okay. Right. Pane zviso zvandisina kuona nhasi. Amai wani wemukwasha waripe? Pamusoro ichi vana kukwanisa ko baba varipo. Baba varipo? Okay. No, that's fine. Ko baba wamusikana ari peri? Pane vakanga vari hama dzemu hanzvadzi ati wanga uripo last time? Wanga usipo? Ora zvakanaka, enderera kumberi. Enderera kumberi. Watopedza? Martha wapedza? Waticha uri kumangarira mukwasha wako inyaya yepfuma chete yekugara kwaakaita nemwana wangu pamwe chete nemwana wakaita naye. Okay. Zvakanaka. Right, mukwasha ndiani zita? Lloyd Chamburuka. Uri kuinzwa nyaya? Ndiri kuinzwa ishe. Tamirira madna akabudo achiti mwana ndewangu. Aiwa, zvinenge zvataurwa nedare tinogamuchira sekudaro. Okay. Zviya ndiwo wakati madna makanotorera kwaMurewo? Akatorerwa kwaMurewo. Masamples atorerwa kwaMurewo? Akatorerwa kwaMurewo. Akazotumirwa neinonzi global. Chokwadi. Handiti akatumirwa kuno kuHarare. Chokwadi. KuHarare vakatitaurira kuti akaenda kuSouth Africa. Chokwadi. Vakati vanozoona manhingi acho pawauploaderwa maresults. Chokwadi, ndozvavaitaura. Saka madna test edu takaita rini? Takaita musi wa3 December. 3 December patakatorwa matest 2024. Chokwadi. Okay, iwe wakaenda nemudzimai wako? Chokwadi. Okay, muri vairi? Chokwadi. Chii chakaitika pakutorwa? Makatorwa masamples 8? Takatorwa. Chii chinotorwa? Vanenge vane tumastick twavanato twavanokwesha mukanwa kudai. Vanotora baba, amai nemwana. Okay. Mese makaitwa saizvozvo? Chokwadi. Okay. Mukabvumirana kuti zvechokwadi zvaitwa nemazvo? Chokwadi. Ndova maresults atumirwa? Chokwadi. Manhingi masamples ndobva atumirwa? Chokwadi. Right. Chikonzero chipi chekuti vaitaura kuti maresults asati abuda kubva musi wa3 December up to now? Maresults asati abuda. Vakapa chikonzero chipi? Because from what I know, maresults eDNA atore that long. Chingava chikonzero chipi chavaitaura ivo? Ivo vakatsanangura vakati maresults tangomirira kuti auploadwe hanzi mudatabase ravo chete. Zvavakanditsanangura pamakanditi chifambirawo nyatsokunzwa kuti sei zviri kunonoka zvichiramba zvinonoka, vakanditi tikungomirira kuti auploade musystem yavo. Okay. Chokwadi.
ndakanzwa kuti wewe mwana uyu aita mwana hauna kumira, wakambomira kuti utenge nguo kana kuti hembe dzekuti mwana apfeke nekuti wanga wakamira ma-DNA test, ndizvo here? Kuti wanga wasina care nemwana wacho because waita hasi wangu, chikonzero chipi chaunogona kutaura dare rino rekuti uti mwana uyu ndaifunga kuti hasi wangu, kana kuti ndinoti mwana uyu hasi wangu sekutaura kwawakaita mudare rekupedzisira? Chakaita kuti ndiufunge kuti mwana uyu hasi wangu nekuti nhumbu iyi yakazounzwa yaane 5 months pataigara papasingakwirwe bhazi, asi dai yakanziwo kana kuti ine 3 months wo kana kuti 2 months yonzi kwavo kune nhumbu, ndaigona kusvikasika kuzvitambirawo. Ndosaka ndakazoenda asi tinobvumirana here iwewe neni kuti mu5 months dzazoya nhumbu mumashuromo takanga tichitodanana hedu kwakare? Aiwa, takanga tasiyana. Asi makambodanana before that 5 months? Chokwadi, takambofambidzana tichibva tazosiyana. Kufambidzana kwenyu makavata mese? Chokwadi. Okay. Saka iwe wanga usiri sure? Hausi sure up to now? Aiwa, ndakanga apa handisati ndaane sure, asi mwana akabuda achinzi ndewangu, mwana aiwa tinogamuchira, tinochengeta. Unotanga kumuchengeta sei? Unomutora sei mwana wako sei? Tomboti maresults aya auya achiti mwana ndewako, neutsinya wanga uchitira mwana unozvigamuchira sei? Nekuti mwana uyu sekuona kwatakaita kutocha kwakaita mudzimai wako akataka iwe chimboti tsanangura waka deliver MuToilet, nyatotsanangura maitikira azvakaita tisati tasvika paku. Ndava ndiri kwamureo pawakanondisiya kwamureo havana kutaura kuti ndokwavakuita sei kwavakugara wakangononditsveta. Saka ndakabva ndaona madays afamba, bva ndaudzwa kuti chiini tete ndakuda kuenda, zvikanzi naivo tete hazvikwanise kuti uende tete vari pano here nhasi? Ndopawakasiyiwa vati haukwanise kuenda nekuti panapa ndopawakasiyiwa. Ndiri ndega ndakazvibvunzwa kuti ndopandakasiyiwa ndisina kuita sei, ndisina kuudzwa here kunzi ndopavakuita sei pawakugara. Saka ndarwadziwa nenhumbu inini, ndakabva ndaudza mutaiwacha, ndakatovaudza ari manheru kuti handisi kunzwa zvakanaka kana gumbo rakurwadza chii, zvikanzi pamwe mwana aita sei agara pagumbo. Vandati ina handisoita sei, handisi kufila bho. Vakati ngatirare tozozvona mangwana tobva tatomuka. Vandati ina handaita sei, handakurara mushe, zvikanzi ngatiro tonowacha washeni rapeda tonowachwa. Pataenda kuwasheni patanowacha ndichirwadziwa nenhumbu. Kuenda ndakaenda kuwasheni kuma3, ndakaenda kuwasheni kuma7 dzemakuseni, vandadzoka kuma3. Kuma3 ndakutoda kugeza, kuma5 ndichitorwadziwa, bva ndingatambe fish, bva nditambisa bhora, bva nditambisa fish, pachingo ndichingorwadziwa. Bva ndazoti kuma4 dzanza kutenda to5, mandapinda mubhathi ndamira pamukina ndakuda nogeza, bva vanditanzi chigeza ichite sei tiende, zvikanzi namai tino muda kuti ageze tiende kupi, nganzi ati kuchipatara, zvikanzi nenguva yamaudzwa kunzi munhu uyu ari kurwara, dai makaenda naye nezuro manheru kwete kuti mozoenda naye nhasi izvo zvitarisai atoibva dumbu ratodzika. Ndatomubhathi ndakuda togeza mwana bva atongobuda chasene shupa bva yatongoputika. Mukadzi wepanext ndiye akatosvika akatambira mwana, ivo vanga vatori kumugodhi vachitoita zvemugodhi wavo. Vakatozongouya mwana akutopinda mumba atobatwa nechirepa, mwana akutongopinda mumba, vawangoti bvisei magumbezi ake akauya naimise mwana ipapo angu kwete. Wangu. Okay. Right, gara zvino wakati muchiri mese uchiri kumusha kwemukomana? Ndakumba kwedu. Wakumba kwenyu. Alright. Mwana wakambotaura payo uchiti mwana vakaramba kumugera. Natsotsanangura kuti vairevei? Vairambirei? Vaiva nechikonzero chekuramba kugera mwana? Vakati mwana hasi wedu pila kuti vaida kuti ndigere bvudzi rangu rekokawanzika tisanganise mwana timugere. Wakawana mukana here kubvunza kuti munoda kuzviitire ikaucha yavo here kana kuti tsika dzavo? Akati ndo zvatoita kumusha kwedu. Saka iko zvino mwana akagerwa? Akagerwa namama last week Sunday. Okay. Aiwa, zvakanaka. Right, dare nyaya muchiri kuitondera yakapinda muno mudare tikati amai havagoni kuti vataure nyaya yekureva pfuma, handiti kupa mhosva uyu nekuti yakaramba akati handizivi, haisi papasi pamiri pangu. Tikati no, nyaya isinzi makaenda kuma-DNA test, isusu we will be very patient, handitika kuti timirire maresults e-DNA test, handiti. Saka maresults e-DNA test makanotora here? Ari kupi? Tamaunza kudare sezvamakataura kuti
kana achinge abuda munokodzera kumaunza kudai. Akauya nani? Ndini ndakauya nawo. Akanga akavharwa here? Anga akavharwa. Okay. Wakaverengera? Imo ndakaverengerwa kubva azovharwa. Ndakauya nawo. Sikamari dzawo uri kwaziva? Ndiri kwaziva. Mudzimai wako ari kwaziva? Takazeza kuvaudza nekuti tikada kana kutaura nawo inenge yatova hondo. Saka takangoti sezvo makati auye. Okay, zvakanaka. Tine gwaro rakabva kunonzi Global DNA Diagnostic Center. Rakanzi DNA test report. It's only for personal knowledge. So that's what they are saying here. Ndichaverenga pano interpretation. Pane zviri zvakanyorwa zvemapercentage zvakawanda izvo. But we are mostly interested pachinyi interpretation ezvinhu zvese zvakanyorwa. Pano pari kunzi the alleged father is not excluded as the biological father of the tested child. Based on testing results obtained from analysis of the DNA loci listed, the probability of paternity is 99.99999%. Right. Gwaro irabva kunonzi ku Global. Ndokwa makaenda? Riri kutaura iro kuti iwewe you're not excluded. Zvireva kuti you are included. Handitika? Riri kutaura kuti iwe ndiwe baba 99.999% and a half. Ndiwe baba wemwana. Aiwa tinotenda. All right. Iwe musikana wangu achida kuti utaure. All right, usati wataura. Baba muri kuinzwa nyaya? Gwaro rekwakaenda vana riri kutaura kuti mwana wenyu kuramba kwese kwanga achiita manyepo. Chokwadi chabuda kuma-DNA kuti uyu mwana mudzukuru wenyu ama muchinikikinawo, ama muchibata zvakaipa pamwe chete navadzimai wenyu vanova mbuya, vanova vamwene wemwanawo. Natete vaya vanga vachibata muzukuru wavo zvinosiririsa zveutsinye. Maresults ari kuti uyu mwana wenyu munozvigamuchira sei sababa? Kuri kunzi mwana uyu anofunga anokuonai sei nhasi uno nemaitiro amaita utsinye hwese hwamaita semhuri muchiitira utsinye mwana akadai. Kuri kunzi mwana uyu anofunga chokwadi akakutarisai nhasi maita sei baba? Kunesu fanika kuneni mubereki handingakwanise kuti nditambire iye mwana achida zvisi zvangu. Saka hapana ndakangomirira kuti zvitange zvaenda pachena sekuenda pazvaita. Ndakwanisa kuti saka izvi muchazvitambira nemwoyo wese here izvi? Zvechokwadi. Kutoti uyu muzukuru wangu, mwana womwana wangu. Zvakanakawo futi. Baba hatidi munhu anodaro. Rari zvakanaka musikana. Taura wanga une chekutaura. Inini mamboka magarira ndetomba kwawo ezvinozvi handichatombokwanisa kurara. Ndee ndichingorota zvinotyisa zvega zvega handichatombokwanisa kana kurara. Kana ndakandogona kumuka ndogara kusvika kunzi kwaedza handikwanise kurara. Chii chinogona kunge chakakonzeresa kuti utadze kurara chawakaitika kumba iko? Ndiyambisa kwakaita mugoti nepoto, mugoti musadza, poto yabikirwa sadza ungaone mugoti nebanga. Wainzi jamba kuti zvadii? Handizivi zvangu, wakangoti jamba. Right, murume wako anga aripei? Anga aripo. Right, iwe tiudze chikonzero chekuti imi maita mashiripiti akadaro ekuti munhu akazvitakura nepamiri. Auri kuramba kuti mudzimai ane mwana wako akatakura pamimba pako. Chii chikonzero chamai mujambisira? Mambo inini uko handina kubva ndagarako. Ende ndiri munhu ndati uyu mudzimai wako anoti wanga uripo. Ipapo handitenderani napo ishe wangu nekuti ini ndinogara kuno. Uko akangoenda kuti ini ndanzi gara naye kusvika asununguka. Saka ndakati ina handingavate naye sezvo munhu wandandisafambidzane naye. Akaenda mumaoko kana amasisi vangu tiri ropa rimwe tinenge tichibvudzwa kuti zviri sei, zviri kufamba sei, zvakamira sei.
asi zvekuti kujambiswa ndanga ndiripo ndinganyepe mabhora Ora. ndinganyepe. After maresults ayabuda iwe mukomana, unozvigamuchira sei? Aiwa ndinozvigamuchira izvi. Unoti chii kuna mai yako nemudzimai wako? With all the torture that she went through, nekuda kwemhuri yako uchivanyepera, wakasindimara uchiita utsinyi. Ndinoti kana pane pandakavatadzira vanogona kundiregerera ishe, nekuti inini musikana uyu aigara kwana sisi vangu, handingazonyatsoziva kana vakataura kuti pane zvakaitika ndisipo. Aiwa handingazozviti ndanga ndiripo, nekuti ndiri munhu anga asipo. Asi ndinoti kana pane pavakatadzirwa, pandisiri kuziva inini pavakatadzirwa nana sisi vangu, aiwa ndavandiregererewo, mwana tinochengeta. Mudzimai wako uchiri kumuda here after maresults ayabuda? Haumude? Sauri kuda pari chii? Iyi nyaya yapo yanyaya yekuti takaita mwana tese, saka mwana ndinogona kuriritira zvo. Une mwe mudzimai here auri kugara naye? Okay, zvakanaka. Chimbobudai panze mesi. Chimbobudai panze mesi. Adzibobudai namambo Munodzoka muchitaura. Munodzoka muchitaura. Mother chonyera na love more. Lloyd ani zviya? Chamburuka. Okay. Right, baba wa Lloyd muri pano. Munoiona sei nyaya iyi? Munoigamuchira sei yekuti mwana ari kutaura yekuti ini mudzimai handichada, muzukuru ndewenyu? Imi sababa wa Lloyd munoigamuchira sei pamberi pedare? Ndaandichidisa zvikuru sei kuti dai mai vauya, mai vaitaura mashoko akaipa kwazvo musi uya, zvakarwadza dare. Saka iwe wakutomirira sababa kuti uzodaro kuti uzvitora sei mwana zvaari kutaura izvi after arwadzisa kudai, after paitwa huroyi hwakaitwa hwekuita kuti mwana uyu acharike zvaasingafanira kucharika, zvaainzi darika, zvaasingazive muupenyu hwake. Zvichiitwa izvozvo zvinogona kunge zvichamukonzeresa upenyu hwese neuroyi hwakaitwa naamai. After all, mwana wenyu anonzi Lloyd omira wati inini handichada mudzimai, handisi kuda mudzimai. Pakutanga akati handidi mwana because handiizive nhombo. Nhombo yabuda kuti ndeyake, mwana ndewani, ndewake zvakare, zvabuda kuma-DNA. Saka imi sababa, what is your advice? What are your words kudare rino nekumwana wenyu? Abuda pachena kuti haachada chini, haamude mwana. Ndinozvinzwese wangu hatitangobvisa mumaoko menyu idare ndiro rotaura mutongo waro, hapana zvekuita vana, saka hapana chatichaita, nangogamuchira zvinhu zvakuda. Right, iwe taura tizwe. Uriko nechekutaura? Saka baba kuti pamberi pedare matadza kuraya mwana wenyu here, hamuna chamunogona kumutaurira pakumupira kudare kuti munogona kuti mashayiwa pane zvaaita, mashayiwa opinion, mukati ndavangozvipira kudare. Because imi sababa ndimi mune responsibility yekudisciplina nekukudza mwana, muchimuranga nekumuratidza unhu netsika nemagariro nevanhu. Saka muri kuti chii sekubvunzo kwaitwa namama? Kuri kudaro ndichipindura mumashoko enyu tese, kunyangwe imi makatadza kurayira mwana, ini ndikatadza kurayira mwana wangu. Kune mashoko aitaurwa futi adzimai vangu asina kutaurwa muno. Kune manyemwe kuti munhu akapika akasimudza ruoko rwake muno mukoti akazotaurawo zvimwe zvokuti tikada kuzvitarisa totanga kudzokera kumashure. Saka zvese zvinandati zvese izvo tingozvinyarara, ndochitambira hamuzvodareva izvozvo ndochitambira ndosiya nyaya kudaro. Mwana matoramba zvachose
mwana umucheche mucheche. Saka pekuti mukushayiwa mazwi ekutaura manzwa mwana anga achirambwa muroora anga achinzi mwana wainaye hasi wenyu ndomashoko anga achitenderera saka anga achiwana zvese zvachiitika hongu matauro kuti vana adiki ese vanga vachisangana nezvakadai matambudziko akadai zvazobuda manje kuti mwana uyu ndewenyu saka munongotiwo zvataurwa namambo ndozvomongogamuchira hapana zvamunogona kuti mugadzirise muchitaurira mhuri kuti aiwa zvinowanikwa zvakadai ndaitidai ndaifanira kuti ndidai mongoti zvataurwa namambo ndizvo saka kumusha uku hamuna mamwe mazwi amuchanotaura nevana venyu mongoti zvataurwa namambo ndizvo taurwa namambo ndizvozvo ini ndetambira mwana afumwa nemwana wangu kuti iropa redu ndo atiri kutambira arambwa nemurume wake ina ndingakwanisa kutambira muroora baba vari kuhwanda zvavo asi zviri kuratidza kuti ivo pachezvavo nemwana wavo vari pamwe chete nokuti handimanzwa vachipindura pana zvavachitaurwa kuseri pane zvimwe zvatingazokuti tingataura aitaura achidai zvichira kuti ivo muroora pachezvavo hasi nokuti vainge vafanira kuti mubereki anogona kutaurawo kuti mwana muroora zvishuwa ndiye ndichimuda asi mwana ndiye muridzi wechi womukadzi ora sapucheza ndandida kubvunza mukomana uyu sei ari kuti musikana mukadzi hamu okay mubvunzo wakanaka uri straight forward iwe mukomana musikana uyu wakamunyengerwa here handina kumunyengerwa asi wakanyenga wega mafambidziro ataita tosada takada kudzokera kumashure ndofunga vasikana vangu aitowaziva nanhasi anotowaziva vasikana vangu inini zvaiitika ndezvekuti munoziva ishe pachikomana nemusikana munhu aitumwawo kana kumba vachisakana mvura saka semukomana nemusikana vaingosangana pane maaction anongoitwa ndo zvinhu zvatikangoitirana ndo mafambidziro atikaita zvekuti munhu unongoratidza kuti maaction poitika zvinotoitika ndo zvaiitika kozoti pamwe pacho ishe mira wakadaro zita ndiani Lloyd mubvunzo wabvunzwa nasabhuku awo wakakosha kuti dare rizive sei uri kuti hausi kuda mudzimai hauchada mudzimai because pawakauya pakutanga una kutaurira dare nekuti hausi kuda mudzimai wairamba uchiti mudzimai uyu mwana uyu hasi wangu asi zvikaita sekuti mwana wangu ndinozvikamuchira sei nhasi waya nepfungwa yekuti mwana taziva kuti mwana wako waakuya uchiti nemudzimai wacho handichada chikonzero chei chii chaita kuti urambe mudzimai chaita kuti ndirambe mudzimai ini munhu wandandagara ndakasiyana naye kauti tisafambidzane saka hapana patingati munhu wandandisafambidzane naye ndoti ndakuda kune kwaakutodzokerana kauko nekuti nhumbu iyi yakaunzwa after 5 months tisafambidzane chikonzero chokuti uine doubt yenhumbu yacho aiyo nhumbu yanga isati yataurwa patakasiyana uye akazounzwa nhumbu yaane 5 months tisafambidzana Lloyd dare roda kuziva kuti sei usiri kuda mukadzi uri kutaura kuti makaita zvechihure here uri kuti wasiye prostitute wawakangosangana naye zve1 night stand here kana kuti uri kuti chii ndozvoda kuziva nedare aiwa zvisi zve1 night ndakati kaviri payaka akauya pekutanga tikaita zvatikaita kechipiri akauya tikaita zvatakaita muchidanana here kana kuti zvaiva zvekungosangana aizvi zvaiva zvekungosangana nekuti taingoti batasangana kapekutanga saka uri kutaura kuti hamuna kumbobvira makadanana ndizvo uri kutaura saka itsika yako yokufambidzana nevasikana vakawanda nguva imwe chete ungosiyana nawo ndizvo zvauri kutaura kwenga uri kuti uya anoziva vasikana vako vanga vari vangani itu anotoziva saka wanga waine 2 saka tiri kuti wanga waine 3 at the same time iwe vari vana vako vasikana vari kunzarwa unoona zvakanaka here aiwa zvinhu zvisina kunaka azvo saka uri kuona manje waita izvozvo kuvasikana ava obviously vamwe vacho 2 vacho vari kuclaima they may not be the only ones ende hauna kuvaroora futi vese saka kurava kuti iwewe itori profession yako yekumhanyisa vana vasikana vese wovasiya at the end of the day wovatocha sezvawakaita uyu dai kurunzi tine information pamusoro pevamwe vacho maybe they are also in the same predicament makadanana nguva yakareba sei nemunhu ndatangodana nemwana
7 months. Pakazobuda nhumbu muna August taitodanana anambobvira ndiramo, asi pakazobuda nekuti nhumbu akatomboda kuti ndiibvise iri diki. sakura kuti waiziva kuti ndeyako waida uibvisirei isiri yako. Ndina kumbotaura mukomana uyu aitodanana nemwana uyu zvaitozikanwa nemanext door ake, achitoudza shamwari dzake kuti uyu musikana wangu anambobvira arambana naye. Aitozviziva kuti musikana uyu ane nhumbu nekuti akatombomupa koko nezai kuti enda unobvisa chihundu. Anambobvira mudzota ndimude anonyika koko nezai zvinobvisa nhumbu. iye ndo zvaakauya nazvo kuti oenda unopa enda unomwa koko nezai izvi nekuti zvinobvisa nhumbu. Aitozviziva kuti musikana uyu ane nhumbu. Ndizvo here musikana kuti akauya nekoko nezai wakanwa here? Akabva atouya nechimwe mushonga wechibhoyi wanga uri muchigubhu chesupa chenyati, wanga uri zvimushonga, imomo ndakaramba. Ndopaakatanga kundignwa paakazoti ndaramba kubvisa nhumbu. sakura kuti mambo itsika dai vakamboiswa mugoti kwakupuwa zai romutada izvi sakura kuti zvinhu izvi Alright, toda kupa nguva mai ndovakamhangara nyaya vane claim yavakaita. Nguva yamabuda iya maa muchida kutaura something, maakupuwa nguva yekuti mutaura pekupedzisira tibva tapedzisa nyaya. Tinotenda pamusoro ndokumbirawo mwana. Chekutanga mambo ndoda kutenda, ndine mufaro mukuru. Mwari dai vakuitire zvakanaka nebasa ramurikubata kupfuurira imberi. Chechipiri ndoda kutenda global DNA nechokwadi chainoburitsa pamusoro pevanhu vetaipi yakafanana neishi. Chechitatu mambo, mwana uyu akanga akaitwa chitsvinyo nemhuri ishi. Mwana uyu akapuwa zita rekuti itai zvamunoda, ndo zita ranga rakapuwa mwana uyu. Asi ini ndakazomuona kuti zita iri handingaripe mwana, ndakazomupa rimwe zita. Ende uri papo mira ipapo, itai zvamunoda, ndiani akapa mwana zita? Ishe ipapo pasi. Mwana ainzi aniko kumusha? Ishe mwana angasona zita ndosaka maona parima DNA apo pakatonyoronza pakangonzi baby ruvarashi anga asati ane zita. Alright, iwe mwana anga ane zita ripi? Zita akapiwa nehanzvadzi yake yakaenda kuSouth Africa inonzi Lydia. Akamupa kuti hanzi itai zvamunoda zvose, kana riri ropa redu itai zvamunoda zvose. Alright, zvakanaka, enda kumberi. So ndinoda kuti mwana uyu mambo pamberi penyu mundibvumirewo, mundirambirewo chikumbiro changu. Mwana uyu ihiro, igamba mwana uyu. Akaberekerwa mutoilet, guvhu rake rakaoma nenyasha pashaikwa spirit ye50 cents rikasvika pakuita green. Mwana uyu aigezerwa muchemba pasina bucket nedhishi zvekuti agezerwe. Mwana uyu aigezerwa negreen bar yemapureti yaingonhongowo padara ogezeswa. Mwana uyu akazvarwa musi wa17 November, akazotanga kuzora mafuta musi wa27 December, ndaakugara naye. Saka ndoda kuti mambo mutitendere kublessa mwana uyu, igamba. Chekupedzisira, ndoda kutenda mukomana uyu nebasa raakabata nekundipa chipo chemwana achazondichengeta. Ndine mufaro wokuva nevazukuru vaviri, mukomana nemusikana. Ndichiri mudiki, ndine 38 years. Ndinovimba Mwari vachandichengeta kuti vana ava vagozondichengetawo, ndizopupura ukuru hwaMwari, nyika izoona. Ndo mashoko angu mambo. Mwana akabatwa namai. Ndakambonzwa musi uyoyo achinzi mwana uyu hembe yanga akapfeka iyoyo kana akugezwa anoputiridzwa nejira. Ndazonzwa kuti maDNA ari kuti mwana uyu mwana womukomana uyu. Mwana uyu akazowana mbatya here kana kuti atongotanga kunonzi kuitwa sei kuabhuswa ari mucheche kudai kusvika amene. Azowana mbatya here izvozvi. Ndakazotenga mwana. Ndakazotenga hembe muzukuru wangu iropa rangu. Mwana wangu ndakatenga hembe. Baba zvavazoziva kuti mwana wavo vane chavachaita here pamwana uyu. Ine zvandaziva kuti mwana ndiwangu. Aiwa, ndichachengeta mwana, ndichamuitirawo zvinofana kuitirwa mwana. Asi ndine chimwe chinhu chandanga ndichikumbira. Pane pakanyepwa pakanzi munhu uya akaita mwana uya akatiza. Munhu uyu ndosaka ndati zvimwe zvacho zvinenge zvichinyepwa but hatizode kuramba tichizviteedza. Pakanyepwa pakanzi munhu uyu akatiza but munhu uyu akatororeswa, izvezvi anotobhadhira maintenance munhu. But izvozvo hazvina chekuita nenyaya yemwana wako ka? Aiwa, ndikutaura pakunzi zvimwe zvese zvazvichinyepwa zvichinyeperwa ini.
ndotaura zvimwe zvihafu. Iwewe hauna kunyeperwa chinhu. Iwewe wakata claim yamai avo ndeyekuti iwe wakamitisa mwana wavo. Iwewe ukaramba. DNA ikaprova kuti ndizvo wakaita. Pawanyeperwa ndepapi iwewe? Pachinzi akajambiswa mapoto ndaandiripo ini ndinogara kunogara. Iwe haugone kuzviramba because kana zvakaitika iwe usipo unozviramba sei? Handichinzi ndaandiripo. Pambotaura ndatenda. Asi iwe mushure memanyepo yese wanga uchitaura kudare uri kutasira kuti tichibhilivha here izvozvo zvakutaura? Unofanira kubvisa mbudzi ipapapa kudare. Regai tikumbire mambo vatibatsire kuti tofamba sei. Mukuru waratokumbira mutibatsire kuti tofamba sei. Iwe musikana uri kugara kupi? Uri kugara naamai. Iwe mukomana uri kugara kupi? Salem Gabeko. Uri kugara nani? Kugara dzimungwa ndogara ndega. Kozoti chimwe chikumbiro chanacho. Ayo, handitoda kukumbirwa ma. Ndiri kubvunza zvandikubvunza. Dzimwe nguva tichi dzimungwa ndinongogara ndega, amai vanogara pamusha. Okay. Muri kugara pamusha penyu baba. Pamusha penyu. Paamai. Paamai. Kana zvino kati baba vari kupi? Baba vanogara vanoshandira pamurevo. Vanoshandira kwamurevo. Vanogara. Kana zviya dare baba takamboona here baba wacho chaivo. Iwe uri munin'ina wababa? Munin'ina. Baba chaivo nyakubereka vakashaya. Oh, baba vakashaya. Okay. Alright. Sabu kuchiwawo. Taura mashoko ekupedzisira unogona kutaura kune mwana mukomana. Iwe mukomana. Vakuru vanoti zingizi gonyera pamwe. Handiti ndatonzwa nhoroondo yako nguva diki yatanga tese mukati medare rino. Tiri kumhanya nevasikana uchikanganisa vana vevanhu. Chinova chinhu chisina kunaka. Itsika yakaipa iyo. Yanda ndichifungidzira kuti baba vako wana baba munina vachataura vachikutsura pamberi pedare. Kuti zvauri kuita izvi mwanangu. Gumisiro razvo. Rufu. Handiti kune zvirwere mazuva ano. Pamwe wakatoinfecta mwana uyu. Kana kuti wakatoinfecta vamwe wakawanda nenyaya dzauri kuita. Chinova chinhu chisina kuita sei chakanaka. Saka tisati tapa decision pano dare richakumikidza kuti upfugame pana amai avo uvatende nebasa guru ravari kuita kuchengeta mwana wavo kumugamuchira kuti achengetwe mukati memasuo avo. Saka uchapfugama uri pachia ipapo utenda ambuya wako avo dare risati raita decision. Okay, gara kupasi. Alright, tine mutongo uri pano watichamisikidza sedare watichapa munyori kuti awerenge pamusoro penyaya yakamangarwa nani na Martha Chonyera achimangarira iwe Lloyd. Tichapa mukana uwerengwe mutongo iwo takateereresa. Pamusoro imambo dare rasvika pakupa mutongo wekuti imhosva kumumitisa mwana wevaridzi uye kumushungurudza. Nekuda kwaizvozvo Lloyd Chamburuka ripa damage mombe 5 uye mombe imwe chete yemwana kana kuti equivalent yacho $3,000 by 19 February 2025. Ukarega kuripa dare richabvuta zvinhu zvako rotengesa. Ripa zvekare mbudzi imwe chete kana kuti $60 kudare nekushora dare uye manyepo ako kunyange uchiziva chokwadi chezvawakaita. Right, zvakanaka. Iwe musikana, pane inonzi maintenance. Handiti, unoenda civil court mwana achengetwe nababa wake. Handiti ka? Monitor saizvozvo kuti mwana achengeteke. Handiti. Potaura nemukwasha wangu kuti achachengeta mwana kana aziva kuti ndewake. Paya akamudzinga asina chokupfeka mwana uyu. Akachikumbirawo muzuva ranhasi achitipo sipo yemwana
takamirira zvedu zvichazouya nepatya dzemwana dzekupfeka nemari yangu yandakashandisa kunotora mwana wangu kwaakanga amudhamba uko neyekuzoya mudare nekufamba kwese kwandiri kuita kumama ndine vana vechikoro ndangachikumbirawo kuti mukwasha wangu andipo malosi yangu yandakaita iyoyo panguva yekubata basa rese. Right, uri kuinzwa kai mwana haana chekupfeka, haana hembe, mamakamira madna kuti muzotenga hatiti. Saka mai vari kuti zvikwanisiro zvekuti mwana ararame zviri kudiwa. Ndokudzidzwa ishe kungoti izvezvi handisati ndaane makwati, asi ndikange ndaane makwati ndinenge ndakukwanisa tichivapa zvikwanisiro. Okay, unotarisira kuzviita rini izvo for the upkeep yemwana? Mwana akudya poriji kawo, akutoda poriji, auda mukaka, auda zvinyi kupera kwemwedzi uyu. Okay, tiri kutarisa kuti next week mwedzi wakupera kawo, next week tiri kuda kunzwa kuti vachitaura dare kuti audza zvakati zvemwana wake, hembe dzemwana. Ndichakumbirawo pakuti ndichibva muno panze apo inenge yatoyowe kana kwandinogarawo ndinenge ndisina chingori chikumbiro kuti kana pandazotukwawo ndinozokwanisa kuzouya here kwamuri kana kuti handizivi, nekuti ipapapa ndine mhosva kuti handisi kuramba, but ndinenge ndaakumbunyikidzwa kuti ndikaonekwa ndotukwa ndodi, asi zviri zvinhu zvine zvatongwa. Pasina chikonzero chekutukana kunze, nyaya yavo yakuri kudare kuti tigadzisane zvinhu zvedu zvifambe zvakanaka. Saka hatina chikonzero chekutuka, handizvere musikana, iwe musikana, hapasina chikonzero chekuita sei chekutukana, handiti taakuti tikaonana tinokudzana zvakadini zvakanaka, svika nyaya yedu yafamba zvakadini yapera zvakanaka nemutongo waitwa namama, handiti zvakanaka mufambe zvakanaka.